and I want to punish player. Oh, serious? Are you sure? Then that was so that. The front fridge, sha. How far? Oh, mune unozvionera takasvika practice. Bami vendatomziya patashika. Inonaka nyama kuchaichai. Just you galo unotaisa zvese. Unoshananga anopa mukadzi wake mari akakwana kunotenga grocery because anotenga. But why would you want asi ndokupa shoma? Because nyama yo unotonti chikemba yakasiyana nemari unondipa kuti nditenge kuku. Zvakatosiya ndatapenda kumba. Tapenda kumba. Tapenda kumba ida uchijera vanhu unopenga. Unoya kutaza mafrizi wangu tutaza. Tapenda kumba. Paita tatawa. Dana makamba kuzosvika nazvo ndakasvika ndorongedza nchidaro mufrizi. Saka ndikudze zvandichasvika ndichichinja. Enda unochinja fridge yako kuda kudza kuti waona nyama yako. Mune nyama yakanaka. Kune chicken nedongi, kune chicken nemombe. Nokusiya panapa zuwa. Zvosiya zvokusara ndizvamutori. Sorry, I'm sorry. Ndisare ndichizvigadzira. Ungadichi. Nokona kurova izvo tikaenda kumbau. Tichanzengei munopedza. Unoona uziye chirungu. Unoenda futi masabhuku kusvika tanwizi. Chakozvura chakozvura tanditenga chikafu. Unotenga ndisura. Ndiona chicken ukamsvika hapo panoda kuti ngatichinjarara because vanozotadza kutibikira chicken iyo. Sapera. Satozovingwa namamwe titatu. Ya, tatoka.